Mangwanani vana vaMwari, toda kutenda kushingamidzai kuSefisi yedu tiri kudzimba. Mwari ngatiitire zvakanaka. Chada kutasa nyaya iri very common panguva yemangwanani anhasi, interaction yaJesu nevatadzi. Tikatarisa kutsamba ya Luke chapter 15, pane mifananidzo mitatu yatiri kupiwa. Jesu achidhila nechakarasika. Atipiwa mufananidzo wani ayo. Totopiwa iri mitatu. Kristu achizama kuemphasize kuti kuda unga inga kupotsa pamufananidzo wekutanga, inofanira kubata pamufananidzo wechipiri. Ikakupotsa pamufananidzo wechipiri, inokubatawo pamufananidzo wechitatu. Pokutanga tinopiwa gwai rakarasika, topiwa dharakema rakarasika, tozopiwa mwanakomana wakarasika. Nyaya iyi ndasokuti iri simbu but yakadzama, how to interact nechunhu chakarasika. How to interact nechunhu chakarasika. Chechi iri very comfortable kuinteracta na Kristu, but ukaikandira mutadzi, pane nyaya. Todii naye mutadzi, pane nyaya. Toda kuona kuti Jesu anga ane ukama hupi nomutadzi. Ende mifananidzo iyi yakatotanga usiri mufananidzo, paitwa nereality interaction yakaita Jesu navatadzi. Tikaverenga pana Ruka chapter 15 verse 1, Bhaibheri rinoti zvino vateresi vose navatadzi vakaswedera kwaari kuzomunzwa. Vateresi vose navatadzi. Ukaona wasvika palevho yekutadza uko kutoti wakutozikama kuti uri mutadzi. Hanzi vateresi navatadzi vakaswedera kuna Kristu kuzomunzwa.
uyu na type yomutadzi uyu ka azi munhu wokufungidzira kuti wakaipa vateresi zvokuti uchisvika pana Jesu waitona kuti avateresi avadzidzisi avatadzi vanga vanyanya kutadza zvakadii zvokutoti vanga votozikama kunzi vatadzi zvokudai paidaidzwa musangano kuti panodikama vanhu pasi pemuti kuri kumaraini kwainzi chada madhumeni chada maticha navatadzi ende vaitoziva nayo kuti vakashayana ipapo vaitozotaurana kuti pakaungana musangano wavatadzi ataukuona isei mamuripi maitadzira kupi musi uyoyo ilevo yavatadzi haizi yokufungidzira haizi yokufungidzira ndiri kutaura probably nomunhu anofunga kuti mutadzi panto ane confusion toreonto autozvinzwisi kuti uri mutadzi here kana kuti hausi bosi pamwe wonombobhaizira waita zvakanakawo tiri kutaura navatadzi pana pawaitotichero achifamba ainzi moro yemutadzi aitova comfortable nazvo zvokutoona achitodiscribe vaiti atazoinda kumagrosa tikazopfuura nepamba pomutadzi tikatidzire paya paya tikasangana vamwe vatadzi vatatu vanga vachitamba bhora vatadzi naticha ndo type yavatadzi ava vari kunzi nakristu vakanga vana kristu vakatoenda kuna kristu papa navateresi vateresi vatadzi but havasi kunzi vatadzi profession yavo yakatozoita kuti vatoidentify neprofession but pakazoita vatadzi manje vaifamba navateresi kana vaisvika waitogona kutoverenga kuti papa navateresi 3 navatadzi 17 asinotinetsa nechokuti vatadzi vakaiswedera kwaari kuzomunzwa panotinetsa kuti kristu unomirira utsvene hwese ndiye mutsvene wavatsveneka poita vateresi navatadzi vatadzi vaatraktiwa nomutsvene zvokutoenda kumutsvene kutoenda kwaari kutokwira kombi dai anga ari mazuvano vachisiya mabhawa vachisiya machechi vachiinda kundonzwa mutsvene ino utsvene hwakristu hunondinetsa ii kuti utsvene rudzii hunoatrakta mutadzi hwokuti mutadzi akatoshaya hope kuti asvike kundonzwa kristu ndokuti timbotapose bhiti timbokombeya navo utsvene hwedu hwatinahwo kana hwatinoti tinahwo husingagoni kuatrakta mutadzi utsvene hunodzinga mutadzi hwasiyana noutsvene hwakristu hunoatrakta mutadzi ndakubvunzawo kuti utsvene hwako ihwo hwaunahwo kana hwaunopiwa navanhu kana hwaunotoziva kuti ndinahwo hwaatrakta vatadzi vangani ukaona huri utsvene hunodzinga vatadzi hwatisiyane nehwakristu hunoatrakta vatadzi utsvene hwako hwanyanyisa kudarika hwamwari zvokutoti mwari vaifanira kutonamata iwe nokuti hwako hunohlisa hunodzingira mutadzi kure hwakristu hunoti mutadzi huya interaction yakristu navatadzi vhesi yatu inoti vafarisi navanyori vose vakan'un'una vachiti uyu munhu unogamuchira vatadzi vachidya naye maitova ne havana kutaura zviri loud maitova nehondo mupfungwa dzavo zvakavanetsa vafarisi vakati ha ndosaka vakamun'una ndofunga musoro mako muteereri unotova neconfusion iyeyo une kakun'un'una sokuti hako mutadzi unobatei apa pane utsvene apa unobatei but kristu utsvene hwake hwaiatrakta mutadzi chorona maperembudzi 10 vaiva vakaporeswa vaiva vatiza vatsvene vanzi havafaniri kuindarakta navo but pavakanzwa kuti kristu unopfuura napo pakaita indaraction pakati pavo nakristu yevasina kugona kuita navatsvene mwari dai atibatsira kuti pakupera kwenyaya inoyi tidzidze nyaya mbiri yokuti kana uri mutadzi
ungaita sei na Kristu. Uye kana uri mutsvene ungabata sei mutadzi. Because Kristu wanga ari mutsvene pano mabatira aita mutadzi. Vatadziwo vaiva vatadzi chicha vakaita. Vatadzi havana kutiza kuna Kristu, vakaenda kuna Kristu. Vatsvenevo vakaita kuti vatadzi. Saka kana uri mutadzi unotiza Kristu pane problem. Ukaona uri mutsvene usingatira kuti mutadzi pane problem. Interaction ya Kristu no mutadzi inofanira kutibatsira. Kristu aindirectana vatadzi, vatadzi chavo chavo let me emphasize this. Kwete vanofungidzirwa vatadzi. Zvokuti in my imagination ndofunga ndo vatadzi vaya vaiti kana vari pa brai vanenge vaita brai kugocha munhu. Vachimwa ropa rake. Vakasunga mabhande enyoka. Avatadzi ava. But Kristu unoonekwa navo ende haizi nguva yekutanga, it's not the first time. Tikaenda kutsamba ya Mark chapter 2 verse ya 14. Regai tiverenge verse ya 14. Wakabuda zvakaenda kugungwa zvinhu vose vakauya kwaari akavadzidzisa. Wakati achipfuura akaona Revhi mwanakomana waAfio agere panotereswa. Vatereswa vaitova vatadzi pati vanga vasingatopiwi taito yekuti vatadzi vaitova vatadzi vari nani wekuti vaiti vakabawo mari vaigona kuzochengetawo mapofu nevanotambura. Tiri kutaura mutadzi chai chai. Akaona Revhi mwanakomana waTio agere panotereswa akati kwaari nditevere. Akasimuka akamutevera. Zvino wakati agere pakudya mumba make, vateresi vazhinji navatadzi vakagara naJesu navadzidzi vake nokuti vakanga vari vazhinji vaimutevera. Taipidz. Zvanzi pane vateresi navatadzi vakagara naJesu pakudya vachito fellowshipa naye pakudya navadzidzi vake vakanga varipo. Zvikanetsa kuti vafarisi pavhesi ya 16. Zvino vanyori navafarisi vakati vachimuona achidya navatadzi navateresi vakati kuvadzidzi vake, mudzidzisi unodyireiko navateresi navatadzi? Wanga asingavapi zvokudya waidya navo, wanga asingavavoni vachidya. Tiripo here vana vamwari? Aidya navo. Zvichiti mutadzi akagura musuva. Iyo gurawo musuva. Wombomirira mutadzi aseve iyewo osevavo. Vachitosikizana kunonga usavida ari mazuvano. Nomutadzi. Zvikavanetsa vafarisi vakati ha! Ndiwe cheche remunhu unodya navatadzi achidai. Ndoda kuti pati kufamba nenyaya, kana uri mutsvene dzidza kuti vatadzi vanotritwa sei. Kana uri mutadziwo ziva kwokuenda. Nyaya iri kubata tese iyi. Usaarikana, because pane vanhu vaviri chete vandiri kutaura navo. Pane mutadzi nomutsvene vakanditeerera iko zvino. Kana uri mutsvene ziva kuti vatadzi vanobafa sei. Usazovabata zvakasiyana nezvaiita mutsvene wavatsvene Kristu manje. Utsvene hwako hwanyanyisa kudii kwokuti haudyi navo vatadzi kudarika iye wakavafira vatadzi. Kana uri mutadziwo wanyanya kutadza zvakadii zvokuti hauendi kwaenda vamwe vatadzi. Kristu agadzira zvokudya. Enda undodya nokuti ndiye oga. Pakati pavazhinji unogona kudya navatadzi. Kumwe kwose wadzingwawo. Kumuri waraswa hama dzinokuseka. Kumabasa vanokutakunya vachikurasa. But pane uyu shamwari unogadzira pati yaanoda kudya navatadzi. Saka musakangana patiri kufamba kuti mutadzi kuna Kristu mutsvene atrakta mutadzi. Verse 17. Jesu wakati achizvinzwa akati kwavari, vasingarwari havatsvagi n'anga, asi unorwara handina kuuya kuzodana vakarurama asi vatadzi. Regai tiende kuna Matthew chapter 9 verse ya 9-13. Pane zvimwe same account nenyaya yekutaurwa panapa, but pane pamwe panosiya mako panapa. Tindoibata pana Matthew chapter 9 verse ya 13. Basa raKristu chairo wakatovinga
kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. Hende ichindo ibata pa chapter 9, verse ya 9 na 13 ya Matiyo, tozoitsanangura kamwe. Jesu akati achibvapo, akaona munhu ainzi Matiyo, agere pano Teresa, akati kwaari nditevere, ipapo akasimuka akamutevera. Zvino akati agere pakudya mumba, tarira vateresi vazhinji navatadzi. Vari kutsanangura chitiko chimwe, vese havasi kusiya kuti panga pana vateresi navatadzi. Vatadzi yanga iri common feature papa na Jesu. Waitofamba navo vatadzi. Vakauya vakagara pakudya na Jesu navadzidzi vake. Zvino vafarisi vachizviona vakati kuvadzidzi, havana kutaurira Jesu, vakatoti kuvadzidzi kubvira zvaitovanetsa, imwe pfungwa yaita sezviri right, imwe pfungwa yaita sezviri wrong. Ndosaka vaihezitata pavakamununa, havana kutaura pachena kubvira kuti maitova nehondo musoro mako inogona kunge ine iwewe izvezvi. Kuti ndizvo here kuti ndoda mutadzi, ndodini, ndomuattractor, ndoita sei, ndovenga mutadzi here? Nokuti pana vamwe Jesu akatuma vanhu kukuenda kuenda, go therefore and preach the gospel, good news kumutadzi. But pana vamwe ndazoti pane pamwe pavakazoudzwa pachepa pakavanda na Kristu vakazopaka great commission kavo. Vari kwandofunga kuti vakatotumwa, the way summoned, commissioned na Kristu to hate sinners on Christ's behalf. Vanotobuda munyika kundotsvaga vatadzi vokuvenga. Sokuti vakatotumwa na Kristu, ndiani wakutuma kundovenga vatadzi? Iye Kristu wacho haana kutovavenga, waivada. Iwo unototsama kuti ita bipi iko zvino pamwe uchitonditeerera zvotokuvhiringa kuti uri kukanganisa vhangeri. Aiwa, dzikama, muridzi wevatadzi unovada. Who sent you to hate sinners on Christ's behalf? Kristu wakatituma kuzotsvaga nokuponesa chakarasika. Taidentify nemission yake. Mugadziri weshangu kana shangu dzakabvaruka zviya kwaari hadzivengi, ndozvinomupa zvokudya kumbata. Rega shangu dzakadambuka dziuye, nokuti ndobasa. Dokta wemhuka kana mhuka dzinorwara dzichiuya zvinomufadza, nokuti at the end of the day ndozvinoti apeye mabhills ake. Kristu kana achiona mutadzi achiuya unotozvifarira, because ropa rake rakafira mutadzi. Iwe rako ropa razo wakabudei kuti mutadza uye kubuda ziya papurupeti? Tiri kutaura munhu akafira mutadzi, ari kuti ropa rangu ireri rakateukira kuti mutadza uye. Saka joy ya Kristu kuona mutadzi achiuya patsime reropa kuzosambiwa. Kana joy yako isingafariri mutadzi, hatinzwisisi. Ngaitiverenge. Zvino vafarisi vachizviona vakati kuvadzidzi vake, mudzidzisi wenyu unodyireiko navateresi navatadzi? Kwokuinda kwaari vanga rika confusion kwokuti amaybe kudati wrong, kudati right, kwakundovataka vatadzi vadzidzi mani. Iye achizvinzwa akati, vasingarwari havatsvagi n'anga. Zvotondinetsa reshona iri roti vhiringe futi rotaura nyaya yen'anga sei. Jesu otaura futi umwe mutadzi futi n'anga. Asi vanorwara, asi endai. Verse 13 ndoisiko kuna ruka kuya kuya, iri kunzi asi endai mudzidze kuti ndokudiniko kuti ndinoda ngoni handidi chibayiro, nokuti handina kuuya kuzodana vakarurama asi vatadzi. Zvikanzi haana kuti endai mundodzidzisa nyaya, akanzi endai mundodzidza imi. Apa vanzi ndai mundodzidzisa, endai mutodzidza kuti ini ndinoda chi? Ndinoda ngoni handidi chibayiro. Tisati tabuda kundoshandira vatadzi, tisati tandodzidzisa vatadzi, zvanzi imi tangai madzidza kuti ndiri mwari une ngoni, ndotomuda mutadzi. Ukaona munhu anotonetseka nechivi, Kristu unomuda. Utsinye utsinye rudziko usingatonzwiriwo mutadzi ngoni. Mutadzi unotonetseka uchishaya kuti ungabatanidza upenyu sei, ungawana rugare sei, une hondo chikepe chake chokurwa namafungu nemhaka yechivi, wotomuwedzera futi kumubata noutsinye. Zvikanzi dzidza chunhu ichi, dzidza chunhu ichi kusati waindaracta nomutadzi, dzidza chunhu ichi kuti ndinoda ngoni handidi chibayiro. Ndinoda ngoni. Mark yomutsvene chai unenge ane ngoni. Unowira chita pangoni, unowira unosvitampa jingoni, unowira wakarasika ngoni. Haamuvengi, haazvikombei naye, achitarisa one ndotova nani kudarika iye, i deserve better. Aiwa,
Ayo. Unonzwira mutadzi ngoni kana munzwira ngoni pane zvaanomuitira. So uya Samaria wakanaka akanzwira ngoni wakanga arogwa panzira. Akamuitira zvikuru, akamupombera mavanga ake, takura pachipfuwo chake, akamuisa kuimba yavaeni. Nechikonzero chokuti ndo characteristic youtsvene hwaKristu. Unonzwira mutadzi ngoni. Pari pakawanda Kristu paisangana navatadza. Takudzokera kuna Ruka yedu chapter 15 iyaya. Kristu ainteracta navatadzi navateresi. Paita vafarisi vabvunza kuti unogamuchira vatadzi sei? Kugamuchira vatadzi achidya navo kwete kungodya navo, kuvagamuchira to welcome them. Achidya navo ndo paanozotanga kutipa mifananidzo yedu iya mitatu. Dako tingopfuura tichimhanya tipedze nyaya yedu. Pa tida kuburitsa passion ya Kristu nomutadzi. Kana pane chinhu chiri passion ya Mwari, kutsvaga nokuponesa chakarasika. Zvinomhanya muropa rake rakavhinza pakarivhari kuti mutadzi aponeswa here. Kuti timbotarisa just a quick look at mufananidzo. Ipane mufananidzo wekutanga wegwai rakarasika. Verse ya 3, zvino vakaudza mufananidzo wachiti, ndiye aniko kwamuri una makwayana nezana achitsanangurira vafarisi vanga varipo zvikanzi kwamuri imini? Toda kumuwana akaita seuyu. Una makwayana nezana unoti kana arasikirwa nerimwe rawo ungasasiya makumi mapfumbamwe namapfumbamwe murenje akatevera rakarasvika kusvika ariwana. Kana ariwana unoriisa pamafudzi ake achifara. Kana asvika kumba unokokera shamwari dzake navakavaka naye akati kwavari, farai neni nokuti ndawana gwai rangu rakanga rakarasvika. Ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro chavapo kudenga pamusoro pomutadzi mumwe unotendeuka kupfuura pana vakarurama vana makumi mapfumbamwe navapfumbamwe vasingatsvagi kutendeuka. Pane something chiri kundinetsa pana. Unoziva kana munhu ane passion nechimwe chinhu, so pane zvimwe zvaanoita zvinototyisa kuti ako munhu unozviitireyu. Passion kazhinji tinoiona kazhinji kuvatsigiri venhabvu. Vanhu vanoda matimu avo vaya. I remember story yandainzwa yeumwe muchinda wakadzura gadheni romunhu achinda kurufaro kepekepe Capes United aitamba nemwe timu. Ndokubva pfuura nomugadheni ravamwe kwakudzura mirivo yomunhu waitorima ugadheni rake achibayira imwe murivo pamabhandi apa, achibayira imwe murivo, imwe yakabatwa, imwe yakabayirwa kuseri kwesheti, achimanya achiinda kustadium kundoona kepekepe. Ndokubva muridzi womurivo amirira bhora rapera agarira pamukova webhora paya achitsvaga munhu wavhuna murivo wake ndokumubata ndokumundundurudza hoyo naye kumapurisa. Zvikanzi koiyi ndeipiya munoitai yokuti munotora mirivo yavanhu? Munhu wakagadzira gadheni rake raanoti atengese murivo achiita mari achipinza vana chikoro. Hanzi ndobva dzati hayo handina kubayira ikepekepe. Handina kumboba ikepekepe. Kepekepe kudikwa zvikanza muzivere kuti igreen machine. Impression yake bora, so yaka mudriver kukangama kuti miriwo yavamwe irepu yavamwe ikovho yavamwe. But anga ane passion inotyisa. Munhu ane passion so nechunhu soka. Pane zvimwe zvaanogona kukuitira but ukazonzwisisawo. Handizivi kuti vakazomusungisa rekanda vakazoandestanda kuti aya vagadi mumurege unenge unopengeswa nekepekepe yake. Kristu unopengeswa nokuda kutsvaga nokuponesa chakarasika. Pataverenga apa muna kubata something chiri amiz here. Kuti munhu une makwai 100 worasikirwa ne1 wondotsvaga 1 riya. Ende zvinotinetsa ndezvokuti zvanzi wakadzoka naro akariisa pamafudzi. Ndirambozisa mushangu yegwai racho rakadzokwa naro riri pamafudzi. Mamwe ese aisii fudzi achifamba netsoka dzavo but iro kurasika iri rakagara pamafudzi amasta.
So ndi parakadzokewa naro tichika pamba so dai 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 ndiri ni ndaitori dzamuridzo ku aneta mamwa yakuti tarisai muone zvinoitirwa vakarasika vakadzoka riri pamafudzi pasina kumbogara aya yanga right ari righteous ana kumbonanzwa fudziro romudhara zvokuti mamwe vakapopotsa attempt wadaita rasikawo tagona kugara pamafudzi omukuru ndo passion ina Kristu pamusoro pechakarasika is not enough zvanzi pakatozo indaifunga kuti dai akangotora gwairi yare yakaenda naro kuchirugu chine mamwe 99 ndokundori jatira kuyakwe taro kukandira kuyakwe obva arayira mamwe kuti rurovei rokanganisa richaisere kubada rakuda anakuenda naro kuchirugu akaenda naro kumba ndokubva atondorayira vamwe vaya zvikanzi gadzirai part kana mbava pane nzara pano nhasi muchadya chikonzero chokudya ndeiri kwete rakarurama kwete risina kumbodya munda wavanhu aiwa panofanira kurwa dhwawo kariya risina kumbodya munda wavanhu zvonzi ngatiite patiwo tipemberere iri rakanaka iri rinoterera rine nzeve dzinenge dzakadonha pasi risina kungwarangwanduka iri harina kungwarira padurise uku iri ndo rafanira kuitwa pati chiya chakarashika mani chapedza kumbondonakigwa chiba muminda yavanhu chobva chiri pamafudzi amudhara futi chitochevuka chitopfugwa nacho kuna mamwe makwaya aitotambura chakisati chafura manje mazuva iwayo achaifambiwa nawo chachoti mufudzi waitora iye bundo wochipa chiri pamafudzi zvonzi wagutere choti right unofunga kuti paimwa mufudzi drink icho chaizomwa mvura waiti akarova mazoo ake wochipavo chotonakirwa neorange grass aya achiti toidavo zvikanzi moida makaitei uyu wama because wakatadza akadzoka peshoni na Kristu pamusoro pomutadzi ukainzwisisa zvakanaka seinopengesa Jona akati ainzwisisa peshoni iye akati zviri nani ndife mani makandidana imi muchiti moda kuparadza nini viko zvino moti hei hamuchavaparadzi its better for me to die ukawisa nyasha dzakristu ukanoita suicide unoibuda chechi mutadzi achimanyirana nakristu wake vachidanana so rikadzokewana its not enough chinozondinetsa hechi chinondibhowa utori chinondinetsa but ndikangodi kristu ndeweduosi chinondinetsa zvanzi pakaitwa mutambo iro gwai racho ndoraiva chikonzero chomutambo zvokuti vakati fare mc waitonzi chikonzero chomutambo ndechichi noti kauri mc kaunofanira kutombobvunza kuti mutambo wanoita ndewei zvikanzi panapa pane nyaya yegwai ndorakuuyisa pano saka unoti ukati fare ukati taure wombosimudza gwai racho kana vanhu vadya vachifara zvonzi muri kudya yenyu musakanga magwai chimbosumuka ripi rakarasika chombosumuka chakarasika kudaro chombonzwira kutaura testimony wakarasika ukadi ndakazobva ndikasvika pana mamagrosa paimuva muchaiwa tikamwa zvikanzinyarara chipopureye mumanzi ndikazodzoka tikazopurana pamwe tikazondia pane imwe loji tikanzi right ko zvino chimboisa imwe indaruti tavhura chigadziko chakapfekedza chinozondinetsa hechi kare tsika yemitambo yechijudha apangaiti mutambo kapati pakashayikwa nyamaka ndopanozondinetsa ipapa pakuti gwairiya rakarasika manje pakazotumwa muranda zvikanzi ndaundotsvaga rimwe gwai risina kurasika rife kuti tiwane nyama yapamutambo wegwai rakarasika kristu kana achidyira nomutadzi unoita sekuti unorasika pfungwa dzake why because there is a deep passion nomutadzi kana uri wakristu iwewe where is your passion nomutadzi kana uchitovenga mutadzi kubvira kuti hamuna passion inosheyana neya kristu unoziva vanhu vanowirirana because vese vanofarira kepekepe kuti vanokama chai kuti kepekepe yedu mani yu yedu arsenal yedu kana uchida kuwirirana nakristu so sapota passion yake so passion yakristu ndiyo mutadzi rimwe gwai rikatofa ende waunotenga isiri nyaya manhambasi kristu paakatevera gwai riyariyaka haizi nyaya yekupurizevha nhamba aiwa iye yekutoda mutadzi because wai akazomainasa rimwe gwai akasara chinguva ne99 dai akangorega riyariya ririko akasara chinguva ne99 its not a game of numbers its a game of passion zviri nani kuruza rakarurama ndichipemberera rakarasika ndopurizevha nhamba yangu its not a game of numbers it's a game of passion Christ is so passionate to save a sinner, not to condemn a sinner. Kana mutadzi akanditeerera maanyauchiuya kuna kristu wabakwa rafu wabakwa kaki navanhu but kristu anokuda
mutsvene akanditeerera iko zvino ida mutadzika ndopanotaridza mutsvene kwako ukana mutsvene kwako uchikuvengesa mutadzi hakuzi wakristu kristu mukuru wautsvene anoda mutadzi iwe gwaivo manya the party is prepared ati manya ndichina nguva tidzo dharakema rakarasika vhesi ya 8 ndoupiko mukadzi uri dharakema ane gumi kana akarasikirwa nerimwe ungarega kutungidza mwenje akatsvaira imba akatsvagisisa kusvikira ariwana vhesi ya 9 ndinotinetsa kana ariwana unokokera hama dzake navaakavaka navo woti kwavanhu farai neni nokuti ndaona dharakema rakarasika randakarasikirwa naro ndinoti kwamuri saizvozvo mufaro uripo pamberi pavatumwa vamwari pamusoro pomutadzi umwe unotendeuka arasikirwa nemari dharakema obva atora isina kurasika yacho kundotenga kenduro kutoita losi kuti atsvage imwe mari shoma kudarika yaapambadza haizi nyaya yekenduro chete kana yemafuta akaiswa muchimwenje apedzazvo kwakutirwa pati kwakutotuma vashandi kunzi ndai mutotenga madhiringi pashopu neimwe mari anga ane homwe mbiri pane homwe yagara chakarasvika chiya kuti rakarasvika risavhengana naakanaka tingazoshaya chokupemberera aitora mune mari isina kurasvika yanga iri muchikwama kuti indotenga zvinozopemberera iri rakawanikwa zvondinetsa izvo so haizi mari yebhajeti haizi nyaya yebhajeti inyaya yepesho kuti munhu ungaruza $100 kuti awane $5 haizi kana tasvika pamutadzi so toda kuti tisendeke pride yako tisendeke ego yako tisendeke uchotoda kuti massage yo ego man nyaya yomutadzi kristu anoda mutadzi ka uchida kuwirirana nakristu so identify with this person inonzi timu vatadzi kristu aigara netimu yake vateresi nevatadzi vachimuteverera pashon yokutsvaga nokuponesa chakarasika it was the consummation yepfungwa dzakristu kuzosvika asvika pamuchinjikwa kwete kugezesa mutsvene kristu haana kufa kuti agezese mutsvene but kuti andotora mutadzi starting point hauzi utsvene starting point mutadzi kuti agezwe sekudzamara ava mutsvene hatichina nguva vana vamwari dai tatine nguva ka taitarisa mwanakomana wakarasika chakangogona chete kudhizevha zvaakaitirwa zvese zviya kurasika ende paakatodzoka unonzi hapana chaita zvanzi muitire izvozvo ndiye mundotora nguvo imi vasina kurasika torai nguvo kwete kuti mumupe apfeke bhaibheri rinoti ivereke zvakanaka zvanzi mumupfekedze kutoita bhizi rokupfekedza munhu waifara zvake imi vatsvene muchita basa rokupfekedza waifara peshoni yakristu akapfekedzwa nguvo iyaiya youshe akapuwa signatory ring yaakaenda muchigumwe chake so paakambodzoka wakambotaura chipoimu chake zvikandatadzira kudenga napanyika aifunga kuti aporesa nokutaura baba vana kumboteerera chipoimu chiya vakangomurega achipedza achitaura kanzi haiwa hauna kuponeswa nokuti wataura waponeswa because of my passion to serve you mwari vanotida mwari vanotida mwari vanotida nguva mutadzi uya kuna kristu ndowatodhiresa pati uya kuna kristu uya kuna kristu patarisa genealogy yajesu vanambuya vake vari kupanamatiyohani paya undosangana vamwe vanhu vasingaexpect kuti vapinde muline up yokuti vari mudzinza rakazvara jesu undotobvunza kuti naiwe rakabhidhe halo tinobate muno katapone chatobvunza jesu kuti makashaya here vamwe mbuyavo vaiimbavo muchechi munotsvaga nana rakabhidhe halo nana tama munovadii mujenealogy yajesu but jesu akatenderana ikoko kwese ikoko achindotsvaga vatadzi vana tama vana raka kuti ape emphasis yokuti aiwa aiwa I've got a passion to serve a sinner I've got a passion to serve a sinner jesu wakauya kuzotsvaga nokuponesa chakarasika Luke chapter 19 verse ya 10 ndo basa rake kutsvaga nokuponesa chakarasika Luke chapter 19 verse ya 10 nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaga kwete kutsvaga chete nokuponesa chakarasika calling you to identify with this person kana uri mutsvene mira nakristu watsvage vatadze
wawe kwari. Kana wakarasika, enda kuna Kristu. Ndo basara watu wene na Jesu. Kuthuruwa yepati tuye sina. Paripani kuruponoti mneza rasara nipakata. Singa tofari ni mtazi wacho. Unofari kwa na Kristu. Ndiwa wa mwari wa mwari. Tina mwari unobana. Kana wa mshandu wa mwari, unu mkristu wa mwari. Choro shuku po wa identify with his mission. Identify with his mission. Maruno ta will make you fishers of men. Urumuretzo, the kauzi, you are not a cleaner of fish. Tishu no kupo wasu kutu watata, watata raimu. Kudenga ipurasa rumba kwa. Kana oru wa Jesu, ida watata. Aona option. Sayini ukuta auzi, kuwa venga. Pani nyambi ni mutazi. Nechitazo chacho. Venga chivi. Batida mtazi. Chivi chokuto tanga. Kuvenga mtazi. Kana chukesa mwana mvura. Kana mvura ya shiba atirasi mvura pa mwache teno mwana. Tunisa mwana pa saiti turasha mvura. Tunisa mwana mtishifuti tulijira mvura ya kachere. Kwa nani kako confusion. Ni kako kari very fundamental. Kukubata ni za mtazi ni... Nechi chako wenga zose, kari very, I grade zero cha hiyo kutotenda. Choro kaziwa shaka wanda, shaka dini, choro kaziwa. Wamwano ziwa shaka wanda, chenda kudenga, mazuwa mangani, ticha dini, ngirozi, ono ereka na hazi, the gender of angels, ukaziwa ntu 2,300 days, paka chaiwa, tempere, nepaka sumuka jesu, nepaka gara, nepaka vati. Ukaziwa shaka wanzika, wamwato funza, kane mfundi, zito kumbira kuziwa kutiko kufura, ra. Adam na Eva rangare kuyumbirika ukoti because vanango zvagwana mai vakangoita zvokusipa vanga vane guvu here choka zvava chakavanzika ichocho chokuti vanga vanaro here kuti vasina uchivenga mutadzi auzi wa Kristu don't identify with the passion ya Kristu I'm calling you vatsvene sign you utsvene ku identify any passion ya Kristu kuda mutadzi kana uri mutadzi chaiye anoverengwa une one direction manya kuna Kristu akatokumirira heaven won't be heaven without you. Lengara nengaraka zara batazi. Batazi wakarekere. Good news to a sinner. Good news to the righteous. Marati tere zwakanaka. Marati ya batatos. Never trene. Keep on being holy. Attract the sinners. Sinners. Run to Christ. He's waiting for you. God bless you. Marati tere zwakanaka. Amen. Tenzi andi nangisen. Fumate pasipam. Di noche ma kupina mudanga kumsoro mutambare umambon wenyuwe kudenga mundi utempone sin kutinda kanyora dino da kuziwa Tinaka nyorwa Mutambare upenyu Kerenda kanyorwa Tenzi zita zozangu Sawanda sechecham Asiro parorenyu Rinondi ponesam Sechi tito chochenyu Chanyo wa mutamba Sitema za katuka Dino zichenura Dino da kuziwa Kutina kanyora Mutamba Shawa kana kisa Simba te kupenya Nema nubane bi Nenguoza
chena hakuna zaka imba izo zino pinda niro si zino ringa yerenda kanyora zino da kusima kutina kanyora mutambale Sambare upe yu Here nga kanyora Jino da kusiva Kutinda kanyora Kutinda kanyora Sambare